previously on Marwatso. Ndichingoita zvekubira vanhu. Wangu hausikurwadziwa here? Iya, upenyu hwandirikurarama mawani. Ngafara muna magiya pachi mawani. Mune zvimwe tingatamba zvedu nezimbanana tichirova mabanana batiyorwa mawani. But anyway ka, padhimu pangu pane chikafu chandandasiyira. Ndichinzwa kamuzai. Zvawo kufanira kuita kunoko hanchadi kuona vanotambira kana kunoko wazinzwa? Iyaya mbiro kune imi vechidiki mazinzwa? Haizvi zvatu kwatiri kufambira kunoko ndezve rinozuva wazinzwa? Vanomboziziyavaenda vanozviziva. Imi mirai ipapo, kuramba here, mirai ipapo. Darambe. Kochi. Bizwa ndei kwa mawani. Kochi go. Jama. Tuta dzakanda kutaura. Chi. Yo munaruto chema kawe. Warowa, warowa nani chi. Anda miro foni zvisine mari. Shit. Please. Samu no chaku biro wamona. Aba to dize kade wai, zvi ano dzibugwe bugwe dziguruva nai mbavha iyo. Bugwe. Bugwe. Saka unogara kupi titende newe? Ndogara ku AU kwa. Anga tungomitira kwai. Tangobata mairo kuti. Tova tangoenda nai. Bani Kau itu satu zopin dia mawani. Kau sekarang uti. Aduh, tapi ini dahju bomboran banana. Orang ini dahju kuza wakon. Oh, nama si bangsa. Tuh sendiri disjamur wakon. Eh? Aiyah, wakandi. Andi siapa? Bangsa muka. Bangsa muka. Yang so bad nanti. The next day. Bati tikega. Eh. Zvimwe zvinoitwa mureni medu handizvinzwisise. Chii? Unozoti nezvino ndakatadza kurara ka. Ndichinzwa noise yaitwa manhera uno kuinzwa here? Sange munhu airepwa, munhu aibiwa. Azviti kuti ndibude. Unobuda obva warohwa. Unorohwa zvima usiku hazvinzwisisike ka. Ndangoti zvemureni medu so. Aiwa. Kumusiwa ndakazoita kukanganwa kakukutenda. Kuti akasvika kumba zvakanaka? Bhatani gona akafamba mushi munhu.
Bati chii wongo maono mbozo inda kati ndi jirara mara inda kanya tungo chii chageta udi munu ya abiru gue ndi kato na kana muru maki paka tsuka tsuka ita redi iwe munu ya nga kuda kuchofa ya we nga zuho ina kaya nga kuda kuchofa nda kawo na machemira nga uno zoti pani muna wana mau machemira zoti abira udara chichema kata iwe zume zinu zoka Kana kasuka kumba zuri na nae wabu. Kana kafamba zaka naka. Haa, pao nga kafamba zuri na. Kana kafamba zaka naka bu. Haa, chaka uu masha. Kute zudora manjonga, mina menchirara maka life kakada yegi kaka uu magde. Muna nungu uya from nowe, ukubate kuyo. Umarara mira. Umagbina sa wana mbunuruwa mbanane. Yee, mbanana, nukuto baya. Nandato duwito ta uto nipuja wano baya mbanana. Boys kakuzuwa kakakuta mbunu kanzu, uti kaka mira siwi. Karuku bayo. Iye, boys. Awa, wachipiti vila waka dayi suwa. Uwiri. Mwita siku mtara. Apana, apa kungu dayi dayi. Chinzu weka boys. Kapinza kakafuni kanyama kaka. Kupisa kaka majama. Shibu kakafuni kaka dayi weka kaka. Ajama wazo. Boye ya mne mchita. Ima gara kama mna mafuna achumuta mbura kani. Boka una hili. Tukupisa nyarara. Tukupisa mazwano. Asucha na kizi. He? Na waka boka. Aka na hizi. Kana hizi. Kana pisa kwa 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 kwa. Kwa tukwa achwa kwa. Yo.
Yo,